chii chakuitika kuState House uko. Toona Kozwa iri kupindura panguva inoitaura mashoko achiti VP Constantino Chiwenga hapana kana zuva rimwe chete zvaro ravakatuma vanhu vanouya even from the military vachikampeina for the removal yemutungamiri wenyika President Idi Mnangagwa from office. Sana pana mashoko anobuda achifambirwa nawo kumune Kozwa aiwa atiri kuona kuti aiwa vari kuya vachiunza manew versions enhau panguva ino. Ndongosubscribe like on the bell icon. Panguva ino yamuona VP Constantino Chiwenga kuti munhu ari kuramba zvigananda, munhu ari kuramba corruption. Pana paKozwa inouya yakabata nhau ichiti if the truth is to be shared, no one was sent by VP or anyone from the military to campaign for the removal from office of President ED. Anyone who was doing that was doing it out of stubbornness and abuse of his name and that of the military. However, until 2030 was the subject. Ndo mashoko anobuda panguva ino vachiti VP Constantino Chiwenga yange nawo yavo yange ngoti aiwa isusu tiri kuramba 2030 zvimwe zvese vangaita but issues ye2030 necorruption nezvigananda ndozvatiri kumisa. Mashoko ari kubudiswa panapa neKozwa vachiti aiwa VP Constantino Chiwenga hapana kana munhu waona vakambotuma. Vana Geza vangaita zvavari kuita, vananyuka mabhunu vangaita zvavari kuita, kana anyone else vanga vari kuita zvavari kuita, but VP Constantino Chiwenga nhau yavo ndeyekuti respect the constitution. 2030 hatisi kuzvida, takazviramba. Panapa takawirirana kuti 2 terms mumwe opinda. Mashoko ari kuonekwa panguva ino yekuti ndo zvakonzeresa chaos, ndo zvakonzeresa bopoto nemhirizhonga with the ruling party ZANU-PF. Zviri kuonekwa kunzi the result tension with the ruling party ZANU-PF, ma-issues ari kuonekwa kunzi even mamwe ma-political bros they are being postponed. Uri kuonekwa kunzi some of the people they are being sidelined kuti vanoatenda ma-meetings anoita kupregib. Mashoko ari kubuda panguva ine ari kunzi aiwa this party is now in a battle on itself. Comment section medu zvimafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitwechi. So subscribe or like, chat on the bell icon.